yes. What's coming? Alright. Yeah, no, but I will look at it. Ice. Now you carry Papa and you say another one about the flu. Alright. Hey, what's it? Flow. After Chan. I'm never be asked to follow my plate. Eh, Casaga, that's what Tambira mvura zvepine zvamabhotisi tinaende seiko shamwari hama dzangu dzakapa nekorona dzakawanda saka ndakatozongoa kuti kuzvifarira uchipanyika zvitori nani weka magadheni acho asingazoitwa zvakanaka ndaranga atone time ari kutondipa pressure saka inini nyanda ndisiri padhuze anditi saka nenhau kuti ari kuti baba pakamira sei saka ndati ndisipo saka kuya kwandaita izvi zvaizvo ndakatine pressure kuti iyo ari kuti undionere baba pakadii saka ine zvinhu kusvikowo kuno kuti iwo ndikuona kuti pamwe pacho haivhini meso vanofara kunge makasakurirwa handizoti muri kuswera kuchiita sei gadheni iri paita gadheni chari rinotyisa apa paita gadheni izvi nemaletisi chichi bhozi mamirira zvakaita izvi hake papaita madongo bhozi kumese muri kupanga maisana zvinhu zvacho saka ndapinga ndiri kufona kuya kwandendaiti ndangotega nemukadzi ndakusvikiraki kuti muchawapa madetails epamba papa mamirira zvakaita inga mari yeloni imwe yakanaka wani makapingirwa apaaimwe loni wandee bazvinhu zvimari makapinga kudhaya nekuti mvura ichiri kutonaya kandopaifana kunge pakatodyariwa imono kadhakwa yaripochi ane makatoisa loni yakanaka saka pari zvine zvandifunga kuti mungawirirane baba saka mamirira zvaita apa kapa apa ndiri kunyebera yapa munopendwa nebasa uzi ndo zvakamboita umwe akazopedzisira tamuendesa apa kana muchisiya uswa hwakadaiwo inatosora rimusango muri kuona kuti chichi baba nauye loni haisi problem but ndakatenga loni vana vanozokwanisa kuti baba loni yangu samuona kuti papa nditofambira mapepa acho muza zvekumakambani zvino haisi nyaya yekuti loni haina kuuya kana kuti yakaita sei but nyaya yetori ndekuti iwo kundikiri kwawo mota yakadhirivhara yakaendesa kunoko hainazosvika ndiri kuvapa mazuva nonga kana ndiri panapa kapa ndovati zvinhu zvaitwa ndigona mudhara but pavanondikira plani yangu inobuda semba but loni I think inouya apa hatisi kuziwana zvapa pane vari loni inouya ndakatobhadhara nauye titaura nezvayo kapa ndikiri but I think kuti nofunga pamusati matodzokera imunda munyatsoketa ingapaya makambodarika nepo ndivapa ione kuti but mota dzavo dzinowanzosvika but zvavanoita vakakwanisa kuti vauye guys ndiri kutaura nezve munhu ari kutenderera loni kamudhara ari mutaura nyaya yeloni iwo watarisana neni ndiwani inini aiwa nachotaura panyaya yeloni ndopanachitokuti ndionesane nemi enda unondikira unotora maikuruandisiro kamureko ndonoti but aloni inosvika mudhara bhozi pane zvinhu zvese ndionoti ndiani nani but pakaipa mudhara but dzinosvika mudhara waidzoda kugezwa idzi nemusikanzi wangu adzacheiti mudhara ipavo ndikatodzigeza pandingaongoona kuti akatorumaruma imwe muswa achiidhonza nezve kaninoimburudzira madhako kandotona the best yekutodzigeza manheru bhozi zinopinda mumba ndiri kwangu kani nonga ndichambobuda zvangu ndichimboenda aitsoke makuru wani ndiripo rikaindoona zvakamira sei chabuda hangu ibo ndiripo rikaimbogadzisa ndoona zvakamira wani abo makuru wani Kumana mimi. Ulikweli. Mungu pisi chongo chitira.
Utorani wongo ndana nokuda. So wongo chita sosiyani utwane koya. Wezi kuti kuti bese pasika unono. Au unudzika mai. Problem yake ba. Kuti mawu wakatangari musanzwa. Wakatangari musanzwa. Ayikono kuti mukati kwedi sina masa mwana. Ngoza mwana. Amiko tunongosto kanganisa. No problem. Ani jaru kona so short sasa. Ani jaru short. Ai tu kama ya mtemo wa nje, unyasi kusoma usawa. Oh. Oh, tira baza mwanangu. Au bisa kuona kubuto je. Safari sasa. Kuna simkato hapo. Ano sisi. Ana ndisi ndano sisi na simkato hapo. Mana katika kwa. Sasa mausia na ushui. Uli uli gatao. Nenda kumro dege. Kati wewe. Ukuenda kumro dege. Ukuenda ndio ndakumbe leo. Isso auna boko no mta. Pana kazo leje. Anaweza kuita hivi. Nasikia ndio meda kuda idai. Pana chona. Wango chide zandine wani. Leje kungo chivayendi. Roka nenda kuonyesha. Hivi. Ni mtu anaanza kuduka jambo. Basi kosa especially mwana wa boss. Uruzi. Dikuoni. Tikatira kupata. Au kunuka basi. Au kunuka basi. Shit. So wanti. Kata mulut kana tipo. Mulut acha na date. Na so wanti. Kau kau merah mana? Ada boss. Kau belum apa mau ada? Belum berhenti kan. Mana? Asum. Sai. Sulit baby. Mau itu apa? Saya mau dulu di sana tu sorting. Só de mulher, importante, né? Só gosto disso, sei lá, não gosto. E era sua irmã. Tá bem bom. Rapaz, era pouco. São dois vídeos. Quando eu comecei a fazer cigarro, não, mas já está tudo assim, né? Já vai de. Uma boa, não é tão. Já não, Agora que jogou agora. São dois vídeos. Kau bisa hari yang kamu sedang. Ini umur cingit. Uyu yani problem akhirnya tuh disekolah dari. Dono nggak bisa hari terus kasih banyak. Right. Sekarang orang dari umur. Right. Sonia yangu ili uko. But Lisa unaona ndani iko kesho. Nataka bisa 150 and so. Ini bilang bisa aja pilihan. Para kan naik. Kemarin lu bodoh. Aku juga naik para sini sama ibu mau sama pasal mau cari pembalik. Soalnya jangan kita naik. Uyu tambo kamu, ada problem. Itu stasiun. Sisi sana nggak sih. Rot ndika zona zomshe. Apa ngomongin apa? Right. Alhamdulillah ini siapa mci? Ngomongna Magaya. Nampa mari ini. Itu msaidia. Ndakuja. Aku não sei drive kawan deh, kawan. Ai, não sei drive pasti. Não sei drive modal muito cara. Alright. Não sei drive pasti. Aduh bom. Kau juga sih. Jonas. Lombati. Usaha kukwira kwenda kono kunda mbaya. Ne dzungura kiri habi mari yachi.
akazungaira tanoti aite ndikamupa zvatinenge tinokuidza tisooneka zvoti ayani kangomuti svika anonodzoka nemabhegi amene kuimakona nakati makona yakupi zvandoda kuti ndiite pamo ndikamusendera mari ndomupa so inini zvandiri kufunga nepfungwa dzangu I'm thinking kuti tomuperekedza svikambari kana kunonzi iwawo ndomuperekedza musapambari tomika shoti bhazi rasunga raenda akatobhabhaisa noti kungomupa chete anodzokera pamakomba inini ndikamupa mari akaenda nokuti ndokutumira good ini kana adaro wozoita sei uchadima uchamude uchaita sei kuti izvezvi achadzokaza achanonoka ndakakudza kuti zvibhero zvamundozvironga shadi wakadaro basi unonga nezingazvibhiri plus unonga iwewe wakadabaika saka kuti ndizobhiliva kuti iwewe zvinhu zvanenge uchizoda kumuteta kana uda kuita amene una ndizi mari dzedzaunozviti andoona zvinonoya wakauya kuti ndoronga chidori zvangu ameno inini ameno kuti munozvitanga sei inini ndikufunga kuti pane nhau yakaitika pangoro inini ndikutosinousvanga kuti aiona kuti utazvitora sei wakusvikainini kutotanga inini mainyanakasipatawo makatanga nenodisho munhu wako wakaudza unofanira kumuurira asi nhau ipo ndaisonika nditore chipo chacho ukuona chinhu asi chakanauti Metisi. Yeah. I see him. Yeah. Yeah, I mean. Kuyaka manga chimukiro wano. Ndoshori kuva kuzo jamani. Ino ndine matakirizo. Ndine takirizo dzangu dzandakaita ndikaona izvo. Saka kuti pese pari kuti muzvomuzva chipidhera anano. Ndooni ndinonyedzisa kuti rakabuda. Inoramata zvakaitika Shadi. Shadi ukunzwe? Shadi. Ukunzwe? Inini zvakaitika kuti ndizofunda plani iyi. Because one akavana pachinhungu ino mamanzi akani. Nhungu yacho sikumbokura, nhungu yacho asikumbona ichimisa, nhungu yacho asikumbona zvichiita sei. Mana chiti alright. Apa akangoita kuti mbaketi mbakasara nditete. Shadi. Sorry. Umzwatishi. Ndakasiya shavi yangu. Asi yeye ndatola wainjira. Ndani wati permitist. Just ni mkazo wa kutani. Amena kana shida wangu notsvaga imuti. Mukadzi wangu iwe. Uko point. Iwewe. Ndiwe wayashale. Yake. Kana uchiona kuti ida kuna ndenge kakunyepo kutsvaga weinoita kuti no, it's okay. Ndino zvako. Anani. Unganano. Naona mnakwenda uzuri. Ndoza munge mchinjita kana ndisipo na nikupele pa. Ndoza munge mchinjita kana ndisipo ka. Zvokuti kune dho kana kuti hakuna chilinye zvizo vamuchitaura nazvo chilinye. Nonyewa kuti unei nai. Mimba yacho hauna, uda kunyewa chii. Hatina mimba kuti muchikwanire mazo. Pregnant chete mukatesta nezura iri. Handina chitesta. Ndinga chitesta. Naiguruka. Musada unipararidza nemurume wangu manzo. Ende musada kutesta mama feelings angu kuti akamira sei mazo. Nhumbu yacho iri tisingakurora ngachitaura ndichanyari alright. Shadi kanoda kulipa kana usinga. Ide munotesta. Asi pregnant test ndeyake. Saka iwe nhumbu yacho iri tisingakurora. Mago, no, pregnant test I see how I was trying to give me the market test.
Pai, podia. Unanzwa ere. Uyazoniparadzira munhu wangu. Iwe chausina usina. Hakuna chamtingaziya nawo chauinacho. Hauna chauinacho. Hakuna munhu. Unanyepe. Hakuna munhu kuduku. Hakuna. Unanyepa. Unanyepa. Believe unanyepa. Mamuda. Mamuda zviripo. Mamuda zviripo. Tenda zviripo. Mimba unauzvare sei? Takapanda pamwe nditori ndani nguva isati yakwana. Kange vanhu kone kubvisa nyumba. Kwakabva kwaitei. Bebi. Waibebi uchaka munhu. Muparadzi ndiwo wakayamba ndiri mako. Uri mharadzi. Uri mharadzi. Waitakondaira kuiuroya orange. Sezvauri kufunga. Sezvauri kufunga. Hamuna chinhu mudumbu iwe. Hamuna chinhu mudumbu. Hamuna chinhu. Wamuda kungeza tozvizwisisa. Atozvinzwa. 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 Amoda kuibvisa. Atozvinzwa. Atozvinzwa. Ndokugarira musoro. Ndokugarira musoro. Ndokugarira musoro. Ndokugarira musoro zvizvere. Uri mharadzi munhu wacho. Hakuna